Hello guys, welcome back into another episode Yema Secrets Nema Confessions na Tete Mamo. Zvisinei vadiwa vatereri, regai ndipinde straight munyaya dzedu dzandauya nadzo in this episode. Hi Auntie Mamo, please post for me chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Tete ini ndiri mudzimai ane makore 23 ekuberekwa. Ndauya neconfession yangu yandauya nayo pano yandiri kungodawo kureurura kuti zvimwe pada vanhu vakanzwa nyaya yangu vachakwanisa kundibatsira. Tete inini mukuzvarwa mumba medu ndiri musikana wenumber 5. Vanozvarwa varipo vasikana vanova ivo vatatu. Vese ava masisters angu akaroorwa. But Auntie Mamoyo chazoita kuti ndiuye pano kuzokonfesa inhauye kuti ndiri kuda kungoreurura kuti inini ndiri kurarana nabamukuru vangu vese vari vatatu plus murume wangu wechi4. Zvakatanga seizvi: baba mukuru vangu vekutanga pavakauya vachizoroora vakagamuchirwa zvakanaka, inini ndindainge ndiri muramu ainge aripo. Saka pamaroora esister yangu ndini ndaimhanya ndichiita everything zvinoda kuitwa. Ndini ndaihosta vana baba mukuru and everything. Saka munongoziva this thing yekuti vana baba mukuru vanenge vachingotamba vachiti mainini. Inini humainini ihwohwo ndakabva ndahutora very serious, uyezve zvinhu zvandaingogara ndichingoshuvirawo kuti one day kana ndikazoita baba mukuru ndiri kudawo kuzoramurwa, because ndaingogara ndichinzwa vanhu vakawanda vachingotaura zvekuti izvoni vana baba mukuru nana mainini vanoramurana. So after that, Auntie Mamoyo, ndakazoti tapedza kuhosta vakwasha and everything, ndakazopiwa nhamba dzabamukuru naivo baba mukuru. We then started talking, tichingochata tichitaura hedu. Bamukuru zvimwe zvinhu vaitaura as my jokes, but inini ndaitodhipisa. I took everything zvavainge vachitaura seriously. Takaita dzinokwana kuda gore nehafu tichingochata zvedu tiri pafoni tichitaura. Dhei ratakazosangana ndashanyira sisi vangu kwavainge vakaroorwa. Auntie Mamoyo, zvakaoma. Ndipo pandakabva ndasvika ndikatangira ipapo patainge takasira nana bamukuru tichitaura. Ndakazotanga kuvaka bonde for the first time nabamukuru vangu vekutanga, murume wedangwe remumba medu. Ndazodaro Auntie Mamoyo, I found it hard, zvichindiremera kuti ndinge ndichizosiyana nazvo izvi. Pakazoroorwa second sister yangu ndakabva ndangoita the same again. Pakaroorwa sister yangu muhombe, vamwe ava masisters angu vainge vatokura zvekutoti vanga vatova kuzvikoro zvekunze. Inini ndini ndainge nditori pamba. Saka kubva ipapo vese pavakazoroorwa ndaingoteverera varume vavo ndichirara navo. Ndakazosvikawo pastage yekuti ndakazonoda kunopinda mumarriage. Pandakanopindawo mumarriage, katsika kaya handina kumbogara ndakasiya. Zvisinei ndakazobatira pamuviri pangu pekutanga, but kutaura chokwadi ndaisatoziva kuti pamuviri pani, nekuda kwekuti varume vacho vakawandisa vandakasanganisa. Vana bamukuru vangu vese vari vatatu plus murume wangu anova iye wenumber 4. Kutaura kuno kuchero mwana wangu wekutanga handitozivi kutoti ndewani. Chero izvezvi kuri kunzi murume wangu wataura zvekuti DNA test Auntie Mamoyo dzikasaita njuga ndiri kutonyura kusvika kumapena chaiko. Ndiyo yanga iri confession yangu. Mozondiudza kana muchinge maposta, ndichateverera mucomment section ndichinzwawo macomments evamwe. Please musandijaja zvinhu zvandainge ndisingatoshuviriwo, uyezve handitozvishuviriwo, but handizivi kuti mweya vani kana kuti nditi mweya rudzii wakandibata kana kuti unondibata. Vadiwa vatereri, ndiyo yanga iri confession yaHaidi. Zvisinei, let us move over to our next confession. Hi Auntie Mamo, please post for me chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Tete ini ndiri mudzimai akaroorwa. Ndine murume wangu wandinaye. Murume wangu tinodanana, tinowirirana, but dambudziko murume wangu chavuviri hapana, homwe dzake dzitori empty chaiko. Tinongorarama upenyu hand to mouth, but kutaura chokwadi murume wangu, he has never cheated on me. Uyezve murume wangu anotrya by all means
means kuti ange achindiratidzira rudo kuti anondida zvakadini. But dambudziko nderekuti inini ndakazoravira chihure apo panova pandainge ndichienda kumarobot kunomaketa basa so that ndikwanise kubatsirana nemurume wangu kuti tinge tichikwanisawo kuti mari yedu ikati one day tinokwanisa kuti tinge tichirarama. So one day ndakazoti ndiri pamarobots nditori busy hangu kumaketa, pfungwa dzechihure dzainge dzisati dzavapo, saka pane vanhu vaingonditora ndoenda ndonoita mapiece job ndobva ndadzoka ndandisati ndakambowana basa permanent. Then ndadaro pakasvika imwe mota yeumwe mufesi anobva kuNigeria ndobva asarudza inini, akabva anditora ndokubva aenda neni kumba kwake. Tasvika kumba kwake kuya ndakabva ndapiwa washing ndokubva ndawacha ndokupedza ndokubva ndaklina. Ndichiri pakuklina paya mufesi uya ndipo paakabva auya ndobva atanga kutaura neni. Takangotanga kutaura nyaya nje in general kusvika mufesi uya azosvika pakutaura mashoko ekuti you look beautiful, basa raunoita hazvimboenderani newe, murume wako is failing you totally, ari kutotadza kutokuchengeta zvamuchose, inga zvakaoma veduwe. I wish dainda ndapiwa mudzimai akaita sewe, so I was going to spoil you zvekuti kana newe woga wainyatsokuona the other side of the world. Inini handina zvandakapindura, ndakabva ndangoramba ndakanyarara zvangu zvisinei. Saka mufesi uya akabva atanga kunditi ndokumbirawo nhamba dzenyu because ndoda kuzoita ndichitaura nemi. Ndakamuudza kuti I was married, then ndipo paakabva ati no, hazvina basa, inini I won't ape you nguva dzekuti ndichiziva kuti murume wenyu aripo. You just tell me kana murume wenyu asipo, then I call. Inini ndinogara ndega, handina mudzimai. It means imimi kana muri pakafaranuka munokwanisa kuti munge muchindifonera. Ndakabva ndati kana zvakadaro zvainge zvakanaka. Ndakabva ndamupa nhamba dzangu, ndakati ndapedza piece job yangu tainge tataurana kuti ndichapiwa 300 rands, but akatozondipa iri 1000. Akatongondiudza kuti mubatsirike mangwana musadzoka kumarobots kuzomaketa, mungoswera henyu makazvirarira makaresta because you deserve it. Ndakabva ndatora mari iya, inini kumurume ndakangonobudisa 300 iya yandainge ndashandira, the rest I kept it. Then mufesi uya akazongoramba achingotaura neni nguva dzose kusvikira azondi-invita kumba kwake. Ndakabva ndaenda sekumba kwandainge ndichiziva ndakambokusvika before. Ndichisvika ikoko ndakawana anti Mamoyo ndakaita kuwaridzirwa maflowers anga achibva kudhoo achinopinda mumba, makadhekoretiwa zvimakenduru netunhu twemarudo. Anti Mamoyo ndakaoneswa zvinhu zvandainge ndisati ndakamboona. Ndichifamba ndichienda kumubhedha kwainge kutori nepresent yainge iriko. Then tadero takabva tatanga kutaura tichita cuddling hedu kusvikira tazosvika pakuvaka bonde. Tichinovaka bonde iri takarivaka tisina kudzivirira. Takanakirwa day iroro, I don't wanna lie. Ndipo pandakabva ndanzwa kuti kubuda kunze kutaura chokwadi, nhengo yekunze inonaka. Apa inini murume wangu anti Mamoyo handizivi kuti kusaziva here inhamo here kana kuti kusara, I don't know. Zvinhu zvizhinji hanei nazvo, inongova fugunde chete. But day iroro anti Mamoyo ndiro day randakazivawo kuti mukadzi kana uchigeza unogeza nezvinhu zvakasiyana siyana. Takaita bonde redu ndokufara ndokunakirwa. Then ndokubva ndazodzokera kumba. Takaita kuda mwedzi tichingobanana tichivata tose tichivaka bonde. Ndakazongoti all of a sudden ndakabva ndatanga kunzwa kukakatiwa kusikarudzi yangu zvichita as if kune chunhu chainge chichida kubuda. Ndakabva ndatsanangurira umwe munhu zvandainge ndichinzwa, but munhu iye akangondiudza kuti don't worry, chibereko chinenge chichirwadza, pfeka zvinodziya. Ndakatry everything but nothing worked. Ndakazoenda kuchipatara ndikazonzi ndinde kupap smear, uko kwandakanoitwa pap smear vakati there was nothing wrong with me. Ndakadzokera kumba kunogara ndakabva ndatotanga kutobleeda paya non-stop. Then one day ndakazongoti ndichisimuka pachemba ndokudongorera muchemba mandainge ndakagara, ndokubva ndaona muine magadhi eropa uyezve nehonye dzaitakanyika dzirimo imomo.
Anti Mamoyo, I found it hard kuti ndinge ndichitsanangurira murume wangu kuti chinyi chakaitika. But zvandakangoita ndakabva ndatanga kufamba ndichitsvaga vanobatsira, but handina kukwanisa kuti ndinge ndichibatsirika zvamu chose. Ndipo pandakabva ndatozongoita inini sarudzo yekuti beta ndinge ndichienda ndinobiswa chibereko. But kubviswa kwandakaitwa chibereko, Anti Mamoyo, murume wangu now anongogara achikomplena kuti handichanaki, ndangova mwena mugodhi chaiwo. Mufesi uya day randakada kumufonera ndatanga kubleedha kuti ndimuudze namba yake haina umbozogara yaita go through again. Kudzokera pamba paya paaigara ndakawana kuti hapasisina munhu akaenda kare nevaSerbia. That was my experience mumba ndichirimo zvangu, but happiness chaiyo hapachina chibereko, handisisina zvamu chose. Vadiwa vatereri ndo yanga iri confession ya Heidi. You can tell us what you think in the comment section. Vakambosanganawo nenhau dzakaita seidzi. Please hit my inbox and share your story tozoiverenga pano paplatform paAnti Mamoyo. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.